Haleluya, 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 haleluya. Hama dzangu rugare kwamuri matima enyika kwamunowa muri ndokwazai mose nemufaro uri muna Ishe wedu Kristu Jesu. Nhasi tiri live YouTube, we are also live pa Facebook. Saka we are live pa Facebook, we are also live pa YouTube. Kuti tisvike kune vanhu vakawanda, tisvike kune nzeve dzakati wandei. Tine channel yedu yatiinayo pa YouTube takaivhura kare kare, saka tanga tisingaise mavidhiyo ikoko, taisa pano nepapo, asi zvino takuisa. Saka munokurudzirwa kutsvaga channel yedu Jerusalema Idzva Apostolic Church, meiwana iripo pa YouTube ipapo. Na vamwe vanofarira YouTube havafarire maFacebook, vamwe vanofarira Facebook havafarire maYouTube. Saka munoenda kwakakusunungukirai. Maplatform aya, maplatform ekuparidza shoko evhangeri yaMwari, evhangeri yaMwari isvike pakati pavanhu. Haazi maplatform ekutsvagisa mari, haazi maplatform ekuti tiite maviews akawanda kana kuti tiite mafollowers akawanda chaizvo, kuti tigopiwa mari naZuckerberg yekunzi hanzi waita malaika akawanda kana kuti wateerwa navanhu vakawanda kuti makambani agouya achitipa mari semapostori. Isu hatinei nemari idzodzedzo, hatinei nemari dzenyu, hatinei nemari dzaZuckerberg. Chatine basa nacho ndechekuti shoko evhangeri yaMwari yasvika kwamuri, tichikuzivisai ushe hwekudenga, tichikuzivisai pamusoro pezvivi zvenyu, tichikuzivisai pamusoro pekutendeuka kwenyu, tichikuzivisai pamusoro pekuguma kwenyika. Izvozvo ndo zvatine basa nazvo chete. Pakaita maviews, pakaita malaiki, izvozvo pamberi paMwari kana pasina pakati penyu atendeuka, zvose izvozvo hazvina kana maturo pamberi paMwari. Mwari anoda kuti vanhu vaparidzirwe shoko evhangeri isvike kwavari, vatendeuke, vabve pakuita zvakaipa vauye pakuita zvakanaka, vabve kunyika asi kuti vaponeswe vave vana vaMwari. Izvozvo chete ndo zvamunotoona tichiita malive stream ano, ndeyekuti vari kure vasingakwanisi kusvika patemberi vanokwanisa kukomborerwawo neirori shoko. Nyika ichaponeswa neshoko, nyika iponeswe nekuvhota, hanzi wavhoterani kana kuti wavhoterani. Nyika iponeswe nekuti hanzi wachengeta vabereki vako iwewe. Nyika iponeswe nekuti hanzi iwewe wafa nemari, watora mugodhi une mari chaizvo, wakaputika ngoda, wakaputika goridhe kana kuti oiri chaiyo. Izvozvo asi zvirizvo zvichakuponesa. Hauponeswe nekuti hanzi iwe waita vakadzi vakawanda, hauponeswe nekuti waiti fire urumba mako, fire mumba mako haisiyo inokuponesa. Saka ungaite mafire ako mumba mako, iwo haakuponese. Vamwe vanofundzisa kuti vanoponeswa nekutenga maanointing oil,
nekutenga maristband emunhu ane fesi emunhu waMwari, tenga matisheti ane zidzoro remunhu waMwari, ufungidzira kuti zidzoro riri patisheti ndo richakuponesa. Aiwa, zviro kwazvo ndinokuudzai hama dzangu, izvo zvezvo asi izvo zvichakuponesai. Muchaponeswa neshoko evhangeri yaMwari, ndio chete chakuponesai. Evhangeri inoparidzwa pano paJerusarema, iyo evhangeri yazvokwadi inobva kudenga kuna Mwari. Tinoipatsanura pakati penyu, izere, isina kana kuyananiswa, isina kuvhenganiswa nezvenyika ino, asi tinoitambira tichibva kumusoro kudenga sezvairi tichiiparidza pakati penyu, kuti mutendeuke tikupei zvekudya zvemweya zvinokudza mweya. Zvino zvatinogara patafura dzemweya saizvozvizvi, tichidya shoko romweya rinobva kudenga, kubva kune vanhu vemweya vanotigadzirira tafura dzomweya kuti tidye zvomweya zvinokudza mweya yedu. Baba vedu vari kumusoro kudenga ndevemweya. Basa iri harizati riri basa renyama. Hatingatore basa iri toriisa panyama, toti tarisa panyama zvichazopanduka zvogova zvomweya. Zvakatanga nenyama zvichaperera kunyama, zvakatanga nomweya zvichaperera kumweya. Basa rino repaJerusarema rakatanga pamweya, naizvozvo richaperera pamweya. Paradhiso yaBaba yekumusoro kudenga, gomo raMwari Zioni, richange rine kubwinya nezuva rekupedzesera, apo Baba Mwari wamasimba ose achatibayira zvakakora zvake, ogotipa muviri mutsva nenyika itsva. Naizvozvo tichava zvisikwa zvitsva muushe hwekumusoro kudenga. Shoko evhangeri rinotaura ichiti, ndakatarira ndikaona chigaro cheushe chekumusoro kudenga, ndikaona chigaro chichena, neakanga akagara pamusoro pacho aine bvudzi rakanga rakachena semukaka. Wakanga wakakwegura pamazuva ake. Pamberi pake paidarika rwizi rwaidarika runova rwizi rweupenyu. Pamberi pake zvikomo zvakatiza, denga rakatiza, nyedzi dzikadonha kubva mudenga, zuva rikadzima. Asi ndakaramba ndakatarira ndikaona denga itsva nenyika itsva zvichiburuka kubva kudenga. Ndo magumo azvo, ndo kwatiri kuenda. Nekutenda kwatiinako kuti isusu tiri vana vaMwari, tinonyengetera kuna Mwari kuti Mwari atiponese, atitsungise, titsungirire kusvika kumagumo, titsungirire kusvika pazuva iri Mwari rachazviratidza nekuratidza vanakomana vake. Mwiri yatinayo iyi ichadzokera kuvhu, nyama yatinayo iyi ichaparadzwa kuvhu. Inyama iyi fudhu yamajuru pasava. Chakabva kuvhu chichadzokera kuvhu, asi chakabva kumweya chichadzokera kumweya. Zvino mweya uri mamuri wakabva kumusoro kudenga kuna Mwari. Nyama yamuinayo yakabva pano panyika yakazvarwa nemukadzi, naizvozvo chakabva kumukadzi chose chadzokera kuvhu. Sababa wedu wakatemwa kunzi iwewe uchadzokera kuvhu, nesuwo tinodzokera kuvhu. Hapana achaenda nenyama yake kumusoro kudenga kunze kwa iye chipikirwa chaMwari, gwayana raMwari, asina kutendera kuti nyama yake iore panyika ino. Ipenyu iye mupenyu. Saka makaona vakatsvaga kuti Ishe ari kuti, vakafungidza kuti Ishe akaora. Ishe haana kuora, Ishe wakamuka nenyama yake. Doubting Thomas akauya akataura. Thomas akati aiwa kwete, kusvika ndaona inini mabure mavanga mumaoko make ndo kuti nditende kuti murume wamuka. Asi aifamba naIshe. Kusvika Ishe auya akati bata apa Pita. Kusvika abata mumaoko makanga makarerwa zvipikiri, akaona zvikuru sei pakaboka chaizvo. Zveshuwa iri buri randakatoona iri buri kuti munhu akatsemurwa apa achirerwa chipikiri, ndiye Ishe uyu. Ndokutenda kwake. Akatenda. Chaivo zvirokwazvo ndiye Ishe. Ishe watakaona achifa pamuchinjikwa, Ishe watakaisa mugwiro, ndiye Ishe wamuka nhasi. Nhasi ndakamira pamberi pake. Ishe akangoti, udza varume vasandikosangana navo kuGarirea, vaudze vasarotungamira nchava yako kuGarirea. Varume vakati vaungana muimba yekumusoro,
ishaka kurekana pamadziro fe apinda zvanzika zuwai rugare kwamuri varume, rugare. Varume vakashamiswa chaizvo kuti ndiye reshe vanodedera vakadedera, vanosvika vakatya panguva iyoyo, asi vakazadzwa nemufaro kukudza kuti zviro kwazvo chatiri kuona pano ndiye ishe wedu wataifamba naye mazuva ose. Asi ane kange chete chimwe chinhu chasiyana pamusoro pake, pakuti takamona achifa asi tamona amupenyu. Zvino hakuna chimwe chapupu chinopfuura ichocho kuti wazvionera nemeso wako. Vakadzi varume, ndakukusiyirai basa, fambai nebasa, paridzirai marudzi ose shoko evhangeri ngaisvike kumativi mana enyika, panogara munhu pose pasi pedombo rese. Wanai nokuparidza shoko evhangeri yokuuya kweushe hwekumusoro kudenga. Tarirai, ushe hwekudenga hunoswedera. Zviro kwazvo ndinokuudzai varume ndichiti Antikristu watopano nhasi. That was 2000 years ago. Antikristu achinzi naishe atopano, ishe akaenda kudenga, asi Antikristu akasara akawanda ari pakati pedu, asi mavara ake ndeyenyoka, anovaima, anotaima, anovaraidza zvekuti akapfuura pamberi pako apa uzoone kuti uyu inyoka uyu, asi unozozvona warumwa kopo. Ndozvazvinoita. Antikristu ari pakati pavanhu, anopfeka vanhu saizvozvo, opfeka vanhu, mabasa evanhu anowanikwa achivhenekera mabasa enyoka saizvo. Rinouya rakagadzirwa bhodhoro chairo, bhodhoro rinotange mota, kuti bhodhoro rakanaka, asi zvirimo mukati zvinodhaka, ndaidoro. Satani anorirova nemaovharisa zvipendi, oririsa mavara akasiyana-siyana, mavara ake ekuti ritaime tenge rinonaka. Nokuti ukaona richibuda paTV richidikitira, murume achirinwa zuva richirova akagurokuruka achitamba, obva wafungidza kuti chinhu chinenge chinonaka mhani chinhu ichi. Anenge akaisa mivara yake ipapo, kuti vanoona vanobva vataiwa chinhu ichi chakanaka, tofanira kuti chimbochiedzawo. Chinoniwa navarume vanochiwana chinoomba TV, tinoona varume chaivo vane musoro. Saka isusu tine musoro ngatirimwewo, obva vatedzera Satani. Uyu obva kuti ko, utoona baba vatanga zvedoro, vakuita zvedoro, havabve kudoro, vanogara vari kudoro, vakatambira vanogara kudoro, sadza ramai vanobika vanopakurira kudoro, zvese zvinenge zviri kubharwa ikoko. Ari kumba, anouya pakati peusiku, anouya matsini, nguva haatouya, ari kudoro. Zvakatanga nedoro rakanga rakagadzirwa newakaipa, rakaiswa mavara ewakaipa. Satani akataura kwete, ndinozvigona ivi zvokudisplaya. Apa atora mukadzi akapinda pakati moyo mukadzi, akati iwe mukadzi hauzonereiwe kuti aonekwe. Dai uri mumwe waisa malipstick, wadhirowa kumeso, waisa pada kumeso kwako, obva waisa pendi nekobra dzese dzinotaima kuti varume vakuone. Kazobva apfekwa naSatani, obva kuti hazvikwazvo uyu ari kutaura uyu ane uchenjeri mhani, handisi kuonekwa inini ngandionekwe. Obva anotenga zvimaponzi, otenga zvimalipstiki, otenga zvose zvinopenda kumeso. Obva anzi ndavatorumba nekurukwa, waita semurungu, hauzoneri kuti warumba nodiwa. Obva watoti zviro kwazvo ndakurava semurungu, ndatenga urangu bvudzi rechirungu. Obva watenga Brazilian he, obva watenga Indian Peruvian, iyoyo yakapiwa zvimwari zvekuIndia, yakagerwa chembere dzichipira Mwari, dzichiti kupira Mwari bvudzi. Bvudzi rakavhara, torwa nakomana rakagadziriswa bvudzi. Obva wari mbuma iroro, wakatakura mweya yaLucifer musoro, mweya yemahindu iri musoro mako, fesi yakaita nechigure, anzi ndokuti ndionekwe. Ufanzi aiwa iwewe hausina kuonekera pane vamwe vakadaro vakafanana newe, asi kuti iwe uchidarika ava manje chifamba wakashama uone zvavanoita varume vanodedera. Obva watopinda musitoro, obva waenda iwewe kusiya kusection kwevarume, kwevakadzi vakuru, obva waenda kusection yevana asikana adiki, obva waenda ikoko kumasize 9 size 10, maage range ema10 korufu ndo kwaunenge uri uchimanikidzira hembe dzemwana. Tanzi zvishame zvibereki zviri panze, zviite zvidiki chaizvo. Mobuda imomo makashama amai, fesi yakaposherwa, musoro wakarukwa uyu, makaisa bvudzi remachawa musoro.
amono matoshi dhimoni chikufamba izvo zvezvo manje zvinokudyai imimi pamweya wenyu. Makashamba panyama yenyu, nyama yenyu yashambadzwa naizvozve mweya wenyu wasvibiswa pamberi paMwari. Hapana munamato wako unosvika ukaita zvawakaita izvo, wakarukwa musoro, wakapenda zvawakapenda, wakashama pamberi paMwari. Hapana zvaunotaura, wazvibvisa wega pamberi paMwari. Satani anozviziva izvozvo. Kana uda kuuya pamberi paMwari, nyengetera, ita zvinodiwa naMwari, utsanye, unowanika pamberi paMwari. Anozviziva izvozvo Satani. Saka uchiona paipa unotsanya, mazuva ako ekutsanya abva awedzera, simba rekudenga rowedzera mauri, magetsi emweya mutsvene owedzera mauri, muyedzo inotanga kuchiuya zvino naSatani chaipo. Akuziva kuti mukomana paakusvika izvi zvaasara ndepadiki-diki kuti atitarisana naMwari, rega ndiyozomuvhiringa. Ndopamunouya muchivhiringwa pamunamato penyu, wakatsanya 3 days, zuva rechi3 rekuti wasarwa nehwana wavo kuti usunungure. Mumwe munhu anosvika ubva akuuyana neKFC. Hama yangu ndinokudisa chaizvo, ndauya neKFC. Unondida Stereki, mazuva ese haundide, nhasi ndowaunondida, nhasi awanitira KFC. Ndasarwa nehwana wandisunungure, maimvundisa obva vandibikira zisadza chairo, obva vandasikogocha, mugochera wasati ambogocha, anzi kuti baba mudye. Unobva ratoiswa apa rotopakurwa, nsangasunungura ndozosara nosunungura mwoyo wamupureti. Saka munainondida Stereki nhaye kana ndapa muna Mwari kwete. Satani anenge apfeka vanhu, anenge apinda pakadaro. Ndaanozviziva kuti munyengetero wenyu nekutsanya kwenyu ndo zvinokuisai pamberi paMwari. Zvitadzo zvenyu nezvakaipa zvenyu ndo zvinokubvisai imi pamberi paMwari. Mwari hachinji hashanduki, asi imi vanhu ndimi munoshanduka. Munoshanduka, nhasi moita zvakanaka, mangwana moita zvakaipa, mangwana moita zvakaipa, mangwana moita zvakanaka. Imimi ndimi munoshanduka kwamuri, kwete kuna Mwari. Zvino Mwari ari kuti imi musava vanhu vapanduki, musava vanhu vanoshanduka, muchiita zvakaipa nekuita zvakanaka panguva zhinji. Asi nyengeterai kuti mupirwe mweya wezvokwadi mamuri, kuti kana iye mweya mutsvene waMwari apinda mamuri, ndiye achakuzivisai zvokwadi yazvokwadi. Muchaziva zvakanaka nezvakaipa zvinoitwa nezvisingaitwi navatende vakatenda kuna Kristu. Ndizvo chete zvinodiwa. Zvinotarirai pane nzvimbo yakanaka, yakanakisa, yakagadzirirwa naBaba, ikuimbwa naRuma. Nyika dzino dzepasi rose vachaungana vose pasi rino, vachaungana vachirwa navaKristu, vachaungana vachida kurwa naMwari chaiye. Vachatora manukliya avo, tinoda kupfuura kudenga ikoko kuna Mwari, tinoda kuputisa temberi dzaMwari, tinoda kubata vafundisi paJerusarema tivarove, tinoda kuvasunga tivadambure musoro. Ichasvika nguva iyo vachawirirana vose pasi pezuva kuti hachada kuona chinhu chinonzi chiKristu, hachada kuona vanhu vanonzi vaKristu, hachada kuona vanhu vanonzi vanonamata Mwari. Mwese ngaaite zvaanoda. Izvo zvimbirwa zvaanoda zvacho ungochani nekunamata Satani, ndizvo zviri kunzi zvaanoda. Vobva varwisana naMwari. Panguva iyoyo Ishe achauya kubva kudenga, Ishe achaonekwa achiuya nehondo dzake zhinji. Achauya ari pabhiza rake jena aine hondo dzekudenga. Madzimambo enyika ino achadedera, midhonho icharovana nekutya nekudedera. Mumuromo make umu muchabuda bakati kwari tichacheka mativi ose, hapana achamira pamberi pake. Zvino zvokuti unonzi kuda kurwa nemunhu, munhu anouya pamberi pako motanga matukana, tiyai wewe pfeke, wewe pfeke. Ipapo izvozvo zvepano pasina, akatongosvika pamberi pako, akatongoti bva pamberi pangu, munhu anobva aita dust ipapo. Akataura kuti ngapave nenzira, pakazara vanhu miriyoni, vese vanobva vaita dust ipapo. Ndo munondo uri kuchicheka kubva mukanwa maMwari. Ishe wedu paachauya, manukliya aya anoti manukliya achataura izwi rimwe chete kuti manukliya parara izvezvi. Manukliya ese vaita dust kushati baba nenukliya pana raenda kupi? Vachadedera.
mitumbi yese ichaparadzwa, hondo dzekudenga, masoja ekudenga achaparadza madzimambo enyika ino nevanhu vose vanoteera Satani pachavanogiragira kwamene. Nyama ichaungana murodhi, nyama yamadzimambo, nyama yavanhu vakatenda zvakaipa nevakaita zvakaipa. Mutumwa achaonekwa achidedza kushiri achiti, shiri dzenyika uya kuno udye. Chirayiro ichi chapiwa naMwari kuti udye. Shiri dzichauya kubva mumativi mana enyika dzichauya kuzodya nyama yamadzimambo adzagadzirirwa naMwari. Hapana nyama ichasara yakamira. Shiri dzichauya dzicharova inonzi big dinner. Shiri dzakagadzirirwa zvakakora naMwari, nyama yakakora yenyu madzimambo enyu anoita zvakaipa achita zveugocha, ana Joe Biden, ana Obama, vachanyenyenwa vese neshiri. Mabodyguard aya achashaiswa simba. Ndine mabodyguard achashaiswa simba. Bodyguard rinenge rakatofirawo pasaidi apa richitodyiwawo neshiri. President wenyu achidyiwawo neshiri nekuku. Muchasara muri mega. Chinguva ichocho chapera, shiri dzadya vanhu. Chinguva ichocho chapera, pachaonekwa chigaro cheushe chekudenga chichena. Ipapo makomo achatiza, denga richatiza pamberi pake. Zuva richadzima, nyeredzi dzichadonha. Mwari wamasimba ose achaonekwa ari pachigaro chake cheushe. Chinguva ichocho chichapfuura zvakare, Ishe achabata ushe pamusoro penyika idzva iyo nedenga idzva richaburuka kubva kudenga. Achatonga 1000 years pamwe chete nesu. Tichabata ushe naIshe wedu isu 1000 years tichibata ushe naMwari. Izvo zvikasvika 100 years nemamudedera, so dedera taza kufamba mudedera. Zvino Mwari ari kuti ndichakupai dzimwe 1000 years amuchagara panyika ino. Takasunga Satani, achasungwa Satani 1000 years pasina makuwa. Tikaona kuti makuwa toshaya kuti abva kupi makuwa, ndayo waiti Satani anopindira makuwa. Kaiwewe hapo Satani iwewe. Rufu rwamuri kurarama izvezvi uyu, upenyu hwamuri kurarama izvezvi uyu, ndichava rufu rwekutanga. Rufu rwekutanga ndo rufu rwamunofa kuba kuti munhu afa, mochema munomuviga, ndokufa kwemunhu rwerufu rwekutanga. Zvino pane rufu rwechipiri ruchateera, iro Satani raachabatwa osungwa oiswa mugomba rakadzikadzika, aiswa mugomba rakadzikadzika 1000 years tichararama pano panyika. Imimi muchapona mazuva rino, mozomuka pazuva iro. Ndimi muchapupura ushe hwaMwari nekukura kwaMwari. Ndimi muchawanikwa nekukunda rufu rwechipiri. Mukaparidzirwa Kristu mukatenda kwaari, naizvozvo mukatenda kwaari Kristu wamusati maona, mozomunzwa mochimuona. Zviri varume taiparidza paipe zvokwadi. Zvirokwazvo varipo murume, zvirokwazvo nyika itsva iripo iyi. Kutenda kwenyu kuchabva kwawedzerwa naizvozvo. Asi tuwana twedu tichazvarwa panguva ye1000 years, tuchange tisingazive kuti kune chinhu chinonzi Satani, tisingazive kuti chinhu chinonzi muyedzo, tisingazive kuti aiwa kune zvakaipa zviriko. Ndazvinhu zvakanaka chete tichikukudza Mwari, tichinamata Mwari mazuva ose, upenyu huchifamba 1000 years tichibata ushe naMwari. Hapana kupisa, hapana kutonhora, hapana kudikitira, hapana nzara panyika. Dzimba dzakanaka dzokugara dziripo, mwiri mutsva yavakapfeka iripo, zvose zvakanaka zviripo. Tuwana itwo ndo twamunoti izvezvi, tuwana twakazvarwa kumhuri dzine mari notwamunoti masaladi. Utu twere tuti masaladi twazvokwadi. Ndahasati twamboona zvakaipa, hasati twamboona Satani kuti aiwa kune zvakaipa chaizvo zvinonzi zvinouya nemurume anonzi Satani. Vana ava vachazoyedzwa nekupedzesera. Satani achatorwa osunungurwa, obva hanzi Satani takusunungura kekupedzesera, chiedza nyika kekupedzesera. Satani obva aya achikuyedzai panyika kekupedzesera. Ndiyo inonzi final push, final frontier, final push. Kuyedza kekupedzesera ndiyo inonzi do or die. Satani akuziva kuti nguva yake yaapadhuze, yaswedera yekunoparadzirwa kwake, naizvozvo anenge aine hasha chaidzo chaiti. Ipapo achakurumidza kupandutsa vanhu, achakurumidza kuunganidza hondo kuti anorwa naMwari.
ipapo Satani uchakundwa. Izwi richabva kudenga richiti zvapera. Pachawanikwa Jerusarema izvo, denga izvo nenyika izvo richabva kudenga. Satani achatorwa, iye nemuprofiti wenhema vachakandwa mudziva rinonyumwira nesuferi nomoto. Muprofiti wenhema, Satani nevaprofita vake, nemweya yavaprofiti wenhema, zvose nevakaipa vose vachaiswa mudziva romoto kuti vatsve zvachose vasaonekwe zvachose. Saka vaya vanotaura vachiti Mwari anoshandidzana naSatani, Mwari anoshandidzana naSatani chirudziko, iye ari Mwari. Mwari haashandidzane nemunhu, asi Mwari anoita kuda kwake pamusoro pevanhu vose, pamusoro pengirozi dzose, pamusoro pezvisikwa zvake zvose. Ndaa zvose zvakaiswa paruoko rwake, ndiye akazvisika. Anoita zvaanoda nezvisikwa zvake, kwete kuti anodhila naSatani, anowira naSatani achipinda madhiri. Hakuna dhiri Mwari anopinda naSatani. Dhiri ripi raanopinda nechinhu akagadzira. Kana Mwari achipinda dhiri naSatani, ngaapinde kadhiri newe iwewe, tione ukaenda kudenga nedhiri rako iwewe. Ita kadhiri tione naMwari. Andiariko kwaari kukuziya iwewe. You know where he is. Muri kuziya kuna Mwari, itai kamadhiri acho enyu. Andi Satani akaita rake dhiri, itai karenyu dhiri tione. Atimati Mwari ndiye madhiri, taika dhiri tione. Mukaenda kudenga, denga hakuendwe nemadhiri, kudenga hakusi kwemadhiri. Ushiwe kudenga hauzwe madhiri. Satani kuita kwake hakusi kwedhiri, asi anoita zvinokudza Mwari. Kutova Satani ikoko kunotokudza Mwari. Munhu anotoita zvakaipa, kuita kwakaipa ikoko kwaari kutoita kutokudza Mwari. Ndaa ndo unhu hwake, ndo zvaari izvozvo. Haangaite zvakanaka, kuita zvakanaka zvive kuti ndokudza Mwari. Zvakaipa izvozvo izvo zvinotokudza Mwari. Ndaa iye akasikirwa kuita zvakaipa, akatoita zvakanaka kutoshora Mwari. Satani ndaa zviziri maari, unhu hwake haumutendere kuita zvakanaka. Mwari anozviziva izvozvo, kuti kana tauda kuita zvakaipa tinodana mukomana wezvakaipa, anoita zvakaipa. Mambo pakati paitika nharo pakati pevana vaprofiti. Vana vaprofiti vasvika 30 vaprofiti. Paitswa nharo, ndikokana kuti dzaiva nharo dzei dzakazaitwa. Paitswa nharo, Mwari kudenga kati totumani kuti vanhu ava vazive chokwadi. Mweya yetsvina ikauya pamberi paMwari, ikapfugama pamberi paMwari ikati titume isusu Mwari tine zanyonganiso nechiprofiti chenhema pakati pavo. Mwari akatendera mweya yetsvina ikasvika ikati kupfeka vaprofiti 30. Vaprofiti 30 vakapfekwa nemweya yetsvina, vakaprofita nhema vese zvavo, vatenderwa naMwari. Ndaa zvinoita kuti Mwari akudzwe nezuva rekupedzesera. Mwari wakakudzwa kuti Mwari wakanaka. Hakuna mumwe Mwari wakaita seMwari uyu, anotaura zvokwadi. Iye semu Mwari ndiye akasimbisa mwoyo waFaro kuti uome. Zvikanzi ndakamuomesa mwoyo Faro kuti ushe hwangu hukudzwe. Faro mwoyo wake wakasvika pakuomeswa. Faro akaziva kuti Faro ndavasiya vanhu vaenda, vanhu vaMwari ndavasiya vaenda. Faro ada kutota soft. Sauro vakutoti hazvishuwa ndasiya vanhu vaenda, vanhu vaizi zvinhu zvacho hazvinomira mushe. Mwari akaomesa mwoyo waFaro. Faro akamuka akapanduka, akajamuka achivava mutemberi. Vanhu iva hapana kwavari kuenda. Ndakazvitaura nezuro zvadza kuti nezuro mambo maitaura kuti vaende wani. Ndamuka nhasi azofunga ndichada. Mwari aomesa mwoyo waFaro. Chii chakazoitika? Mwari akazokudzwa. Ndaa akayambutsa varume kubva kunyika yeIjipita murenje raipisa, akavachengetedza negore, mvura dzikazaruka pakati pavo, vakakrosa Red Sea vachifamba netsoka dzavo. Masoja akapetwa pakati pemvura, pakafiwa namaIjipita mazhinji. Mwari akakudzwa. Mwari akatora vanhu vake kunyika yeIjipita kuendesa kuJerusarema. Mwari akakudzwa nemabasa iwaya. Saka zvose zvinoitwa kuti Mwari akudzwe, ushe hwaMwari hukudzwe.
Satani zvakaita kuna Jobho, kuti akaenda kuna Jobho akaita zvakaipa kuna Jobho, Mwari akamutendera akati nabvisa kuchengetedzwa kwaJobho sekutaura kwauri kuita, asi mweya wake chete usabate ndewangu. Akapiwa mubvumo wekuita zvaanoda nezvese, akaparadza Satani. Iye maari unhu hwake ndewekuparadza chete, akauya akaparadza zvese zvaJobho. Hakuzati kuri kushandidzana iko, kuita kuda kwaMwari. Chii chakazoitika? Jobho wakati wakunda, Mwari akakudzwa. Chikati Jobho, wakanga uripo here iwewe pandakaturika gomo iro, ndikati akabata tara racho, akabata line iso achiti isai to left right, ipapo uziva kuti ndiani here Jobho. Chikati kana wakanga uripo Jobho, zvinoreva kuti une makore mazhinji iwewe kurarama pano panyika, kana wakanga uripo panguva iyo. Nai Jobho, wakanga uripo here iwewe patakagadzira mvura, tikati kapave nemvura pano panyika, mvura ngadzipatsanwe nemvura dzekudenga nedzepasi, wakanga uripo here Jobho? Jobho akati kwete nanzi. Chikati Jobho, wakanga uripo here iwewe patakagadzira nekudhirowa mepu yenzizi dzepasi pasi panapa tikadzika pane nzizi apo? Wakanga uripo here patakagadzira mepu yacho iwewe Jobho? Nana Jobho nanzi. Zvikanzora iti Jobho, patakapatsanura denga nenyika, tikati distance yepanyika nedistance yekudenga ngaive yakadai so, wakanga uripo here Jobho? Jobho akati hananzi. Saka zvino Jobho nharo dzako dziri pa. Turamba uchingoti ndakarurama Mwari ndinunurei, ndakarurama Mwari ndinunurei, ndakutadzirei Mwari, ndakutadzirei. Jobho akazoropafadzwa naMwari akanzi, Jobho, zvose zvako zvakabiwa naSatani ndakuzviwedzera times 10 times 100. Jobho akazopfuma kudarika zvaakanga akaita, akapiwa vana vakanakisa kudarika vana vakanga anawo pakutanga. Kana dziri nzombe dzakawedzerwa, ari makamera akawedzerwa, uri uchenjeri wakawedzerwa, uri utano chaiwo panyama yake wakawedzerwa, maronda akapera. Ndozvinoita Mwari. Mwari anoita zvaanoda pamusoro pavanhu vake. Haudzirwe nekuita taconference. Hanzi akaita conference Mwari naSatani. Conference unoizwa? Conference kuwirirana. Kwete. Mwari hawirirani nemunhu, hawirirani naSatani. Satani anoteerera. Ndamumwe ndiishe mumwe, mumwe muranda pamumwe. Tanzanzi president angashaya meeting namfundisi Chamboko, inini zvangu inini ndonda president inini ndonotanzi nani conference president inini, chiko chandinoziva pamusoro pezvenyika. Kutongosvika ndoteerera kuti matii mukuru otaura kuti ndafungodzera kuti mudai tobva taita saizvozvo. Kwete kuti tinosvika toti tiudza president zvekuita, kuti president inini dai madai president ototeerera izvozvo. Zvishuwa varume vari kutaura dai. Chiko chatinoziva nezvepolisi yenyika, chii chatoziva nezvematongerwo enyika. Nyika nezvo zviri mairi zviri maoko make iye. Akada kuti minda yese nhasi yatorwa, akada kuti minda yese ngaidzorere kuvanhu, akada kuti minda ngaidzorere kuvarungu, ndiye. Akamuka akati zigi akusisira, ndiye. Akamuka akati pane rimwe zigi, ndiye. Anoita zvaanoda pamusoro pezvinhu zvake, ndaane simba pamusoro pake. Hapana vanhu veReserve Bank pavanouya vachimuudzira kuti baba dai maona tachinja apa, anokwanisa kuteerera izvozvo kuti zvinge zvine musoro, anokwanisa kuzviita kana kusazviita. Ndizvo zvaanoda. Hazvizoreva kuti gavhena wekuReserve Bank ainzana napresident, kwete. Hazvina zvo. Tanzi president ainzana namufundisi Chamboko panapa, kwete. Yanotungamirira nyika. Isu totungamira mazigireki, toziva kugumira yengazi yekugumira kwake ikoko. Iye tikamisa pano papurupiti pano, president wedu tomisa papurupiti pano, hapana zvaanokuparidzirai zvoupenyu hwenyu hamuponeswe. Ndakwake ndekuko kuofisi, kwete iyi haine ofisi yezvimwoyo. Iyi ndo yedu yake ndeiyi. Saka zvose zvepakereke, zvose zvebasa raMwari zviri paruoko rwedu, tine simba razvo isu pano paJerusarema. President zvokwavo ikoko zvenyika zvemazigi nemapolisi ikoko ndokwavo. Hazvirevi kuti inini napresident haenzana, hatife takaenzana.
tozoteerera ndio vakuru vapamusoro pedu tokavateerera zvavataura ndizvozvo. Vakafuma nhasi vakati machechi ese uyai mubhadhare $10 emutero. Tatonobhadhara $10 emutero. Atirambe ndaa dziri pasi pake. Asi akazomuka akati machechi ese ngaanamate zveugochani. Takumuudza neye vakuru makupfuurira makudarikira vakuru amene kuti mapfekwa nei mapindwa nei gumirai maofisi kwenyu ikoko kwete ofisi ineyi haitendere zvese zveugochani zvamakutaura. Iyi ofisi yaMwari itore simba kudarika iyo yenyika, asi tiri pasi penyika tinoiteerera. Kune zvimwe zvakanaka tinoiteerera zvinopikisana neiri ofisi zvinodzima ofisi yenyu yepano pasi. Zvizamei mone pasisai mabhiuzi engochani dzakutendera kuZimbabwe. Muone vamwe venyu vanobva vachimhanya maofisi iwa akudyiwa rinopisa, mweya yenyu inopararana. Tipinde mubhuku yarinavhura basa rinozvakazarurwa 19:11 mukati. Kristu unokunda chikara nomuprofita wenhema. Ipapo ndakaona kudenga kwezvakazarurwa, ndikaona bhiza jena naiye wakanga agere pamusoro paro wakanzi wakatendeka wazokwadi. ndiMwari akagara pabhiza jena ari kuuya Mwari pabhiza rake jena ari kubva kudenga. Akanga akagara pamusoro pebhiza iri akanyorwa kunzi wakatendeka nowazokwadi. Hakuna mumwe wakatendeka nowazokwadi anodarika Mwari wedu. Unotonga nokurwa zvakarurama, unotonga nokurwa zvakarurama. Haabiriri pakurwa kwake, haana kucheka dzafa pakurwa kwake. Nda anorwa kune zvakarurama zviri fair and square, kuti mamisikidzana apo uyamira apa uyofumbidza zvake zvibhakera uisa zvake zvibhakera zvogotsva. Ndokunonzi kutonga kwakarurama, kwete zvaSatani zvokuti anohwanda pakati pevanhu. Anouya opfeka muna uyu, akaona zvadhaka obuda opfeka muna uyu, akaona zvadhaka opfeka obuda muna uyu. Ndo zvinoita Satani. Vaya vaita zvakaipa. Mimba chaichaiyo mako mauriwo nemukadzi wako. Satani anouya kupfeka muna baba, baba opfeka 2 minutes mukadzi achitererei. Tachiudzwa kuti bvudzi dzangu dzikadzibvisa ngadziiswe pasi petebhuru angosiya pese pese. Chimukadzi ichi kazi yeyo ndakati chinyeye bvudzi. Satani obva abuda kubva murume obva apfeka mukadzi mukadzi obva ati baba pese pese mushando wangu mwana mudiki, asi mwana mudiki obva ataura chibhreketiya samai vako ini handisingero pamba pano unojairira panapa stupid zimsoro dzoro atopozera mabhreketiya mukadzi. Satani obva abuda abuda kuna amai adzokera kuna baba kweza kundipindura ka mukadzi uyu. Ndiri murume kaini handipindurwe, ndinojima ndine masimbi kainini ndinokakwadza kamunhu aka. Satani obva ati kwadzokera muna amai. Wakarova ndivavo ndichandiuraya. Uyu atora pani nepoto mukadzi. Ndichandiuraya nhasi, ndichandiuraya ndurayira pano. Wakarorerwa kuzourayirwa pano kai mukadzi. Amai akafumbi kareba kudai nehasha kakabata mapoto pani uko ya World War II mumba ragi Russia neUkraine mumba imomo bedroom. Satani obva ati dzokera mumurume. Murume obva atoti watoribatira poto inini nepani naundorova inini. Murume obva arekedzera mbama yokunze kweroko. Kadzi shaya achienda kusaidi uko, mazino achinovira uko, pani ichivira uko, poto ichivira uko. Satani obva ati obva abuda obva adzokera mukadzi. Mukadzi ototi watondipedzisa. Mukadzi wekuzungairawo obva atorawo vana obva aisira vana poison. Chatofa tese pamba pano.
Chatofa tese nezvana izvo zvinhu. Ovhaisira vana poison, obika sadza oisira vana vese poison. Ndakarwa nezuro nababa. Baba vapfeka vari kwavari ikoko. Paza do. Amai vogorohwa senyoka yapinda mumba. Akapfekwa baba. Akachona achirova chidhoma chaicho. Ndotangu achiona madziso mavo. Vagokubrasha kusvika mafa nokurohwa. Saka anobva abuda kuti unauraya munhu shamwari. Murume obva waona asina kupfekwa manje obva anauraya munhu zvishori. Yowe nauraya mukadzi. Zano ndiripa. Uyo obva atorotamba obva anosungira pamuti. Dakutiza mhosva dzake. Unosungira pamuti. Vana vajiswa poison, mukadzi afana kurohwa, baba asungira pamuti. Zvose izvo ibasa raSatani. Anga achitenderera achita basa. Akapfeka opfeka. Zvino Mwari haana nguva yeizvozvo yekupfeka vanhu. Mwari anokuudza shoko evhangeri yake yokupinda pakati pemwoyo wako iwe. Mweya Mutsvene ndiye achauya kugara iwe mauri mutemberi yake. Iwe uchaziva zvakanaka nezvakaipa. Satani achauya mutemberi ada kupfeka sovhana makachena amwe chiedza anotiza. Uchaziva kuita zvakanaka moita zvakanaka. Kana bhutsu dzasiyiwa pese ubva wangodzitora wakanyarara bvaisa vati amai bhutsu dziya mangwana munoisa apo. Ndopandakaona panenge pakanaka kuti dziiswe. Amai obva vaonoti zvakanaka zvaitwa nababa. Obva taurawo nezgori rakadzika kuti tinotenda baba, tinotenda ndaita mistake. Mangwana ndichagadzirisa zvinhu izvozvo. Nhoroondo dzese idzo hadzichaitika, hasha hadzichaitika, kurovana hakusisina, kusarana poison hakusisina, zvese zvapera. Mweya Mutsvene apinda pakati pavanhu. Ndoanonzi mabasa emweya Mutsvene akanaka. Satani ashaiswa mukana. Saka musapote muchipa Satani mukana pane pasina basa. Zhinji nyaya dzinoitika kwamuri tikada kuzvitsvaga kwasatangira nyaya dzekuti wazvikudza. Kana usina kuzvikudza watadza kutaura. Kana wasina kutadza kutaura mene zvawaita wauya ukadhakwa wakapfeka kudhara. Tikada kuzvitsvaga mukadzi azofa aroyerwei. Uzozanza aroyerwa kuti anisira sadza diki, anisira budo usina supu. Kanyaya kacho sokada kuzokatsvaga kuti chii unoona hapana nyaya. Ko matadza rengotaurirana nyaya idzi dzapera. Asi zvino pane medha takuda kutoti aya mapurisa pakutodiwa izvozvi pakunyorwa maafidhavhiti makutipa basa. Zvino meso ake akanga akaita semurazvo womoto. Pamusoro wake pakanga paine korona zhinji. Wakanga aine zita rakanyorwa risina kuzikanwa nomunhu asina iye bedzi. Mamurorokiro kuti murume akapfekedzwa korona idzi zhinji, asi pakorona idzi pakanyorwa zita rake, asi zita rake harina kuzikanwa nemunhu kunze kwaiye chete. Zvamwari mukadavisa munyama mufe mukazvinzwisisa, moita madhizinyongoro zvamwari. Akaiswa makorona ekutonga nyika dzose, saka aine korona dzose musoro make, ndiye anotonga kwese. Zita risati razikanwa nevanhu vasinozikanwa naiye, ndo simba raakapiwa naMwari kudarikisa kune zvose. Atikarinzwisise tikada kuritanga kuda kuribata, atongorikwanisa tikada kurinzwisisa atipe takarinzwisisa. Asi iye ega ndiye akasanzwisisa. Iye ari kuna Mwari naMwari ari maari. Zvinoperera ipapo. Hakuna munhu anotaura kuda kunzwisisa zvaMwari ogoda kupinda mune zvaMwari haukwanisi kuzvibata zvaMwari. You can't comprehend kuti denga rakasikwa sei. Saka takakutsvaga zvekuti iye Mwari wacho akaita sei. Tombotanga kutarisa zvaakagadzira chete kuti zviri confiscated zvakadini, sophisticated, kuti zvishuwa vanhu vari panyika asi havadonhe. Asi munoti nyika ndeyeraundi asi havadonhe. Apo munoti inotenderera yega. Ichitenderera yega sei? Hatikwanisa kuzvinzwisisa. Saka zuva rinopisa risingapere rinonga richibvira nei? Huni dzekoko dzaiswa nani? Dzabva kupi? Rinonga richibvira sei? Hatikazvinzwisisa.
Saka mukutaura kuti mwedzi ukarohwa nezuva, zuva robva rapenya, tobva taona mwedzi uyu. Saka motaura kuti tozozviona isusu takuona kuti ai zuva iro mwedzi uyu. Hatizvinzwisisi kuti mbeu yaamai nababa yabatana, pava nemwana, pava nechipenyu chapinda kudumbu raamai, chakukuramo, chato nemweya wokufema. Mweya wabva kupi? Zvabva kupi? Hatikazvinzwisisi. Zvakavanzika zvaMwari, zvizhinji zvakavanzika zvaMwari. Zvino kana tichadza kunzwisisa pane zvaakagadzira, tichazonzwisisa here pamusoro pake iye? Hatikwanisi kunzwisisa pamusoro pezvaMwari. Iye Mwari akataura nomuromo wake amene akati, nzira dzangu dzakasiyana nenzira dzavanhu, kufunga kwangu kwakasiyana nokufunga kwavanhu, zvose zvangu zvakasiyana nekufunga kwenyu imimi, muitiro nomutauro wangu wakasiyana nokutaura kwenyu. Imi pamunoti makuenda left, Mwari ari kutaura aiwa left iyoyo haiko. Kune inonzi short left, kune inonzi long left, kune inonzi right left. Ima muiziye, munongoziva left neright. Mwari atadai kune inonzi right left, iyoyo hamuiziye. Kune inonzi left hamuiziye, munongoziva left right. Nzira dzaMwari hamunoziziva. Aizviziva kuti Mwari achashandisa Samusoni ndiani, kuti Samusoni achanoparadza vaFiristia nokuda kweupombwe hwake ndiani? Hakuna. Nzira dzaMwari idzi kuti Mwari akamusiya mukomana achiita upombwe hwake, asi Mwari ainaye. Mukomana akaita akapiwa simba nekuda kwebvudzi rakati musoro make, zvikanzi bvudzi rino ndo madaisa simba rako iwe. Mukomana akapiwa chinhu chekuti anotenda nacho, kuti kana ndine bvudzi ndine kutenda kuti ndina Mwari. Zvino bvudzi rakati rachekwa, bvudzi hakusisina, maziso ake akatushurwa, Samusoni akaiswa mujeri. Asi kutenda kwake kwakazowedzerwa, kukabarwa patsva ari mujeri. Akati kwete mhani, simba raMwari harikagare mubvudzi, simba raMwari riri mandiri. Akaudza kamwana kuti famba neni ndiratidze pakati chaipo pehoro inei. Ndana mambo akakaungana vachidya vari kuti muhoro mavo vachamapati emusangano, zvanzi ndiise pakati pemusangano wavo ipapo. Akaudza kamwana kadi kuti ndigaidhe uye tiende pakati pemapira epakati chaipo. Akaenda pamapira epakati, akadana kuna Mwari. Samusoni akati, Mwari waIsraeri wamasimba ose, ndipei simba rekupedzesera ndizvipedze nhasi zvese izvi zvavaFiristia anonamata vana vaMwari. Mwari akamupa simba Samusoni, simba rake rikadzorerwa maanga ari, akapusha mapira, taikudhonza mapira kudai zuva, imba yese ikawira pasi. Kevhini vese anga ari papo akafirapo, madzimambo ose nemadzimambo akatobvowa koko akanga ari, vese vakafira imomo. Nzira dzaMwari. Mwari akati akarova mepo yake, akaona kuti ndipedze vanhu ava, ndichaisa murume pakati pavo ane simba, ndomuisa ipapo ndambo. Murume uyu anoda zvavakadzi, ndichamusiya chaupombwe hwake kusvika mukomana uyu adamburwa bvudzi rake, kutenda kwake kwadzorerwa maari. Kana achinge atenda, ndichamudzorera simba rake. Mwari akaita sei? Akabva akudzwa Mwari pakafa vaFiristia. Izvozvi pakatonyorwa mubhuku kuti Mwari akakudzwa paakauraya vaFiristia achishandisa murume wainzi Samusoni. Mwari akakudzwa. Saka nzira dzaMwari dzakasiyana nenzira dzavanhu. Iyo idzodzo nharo dzaSatani, ndokanzi Satani anoshandidzana naMwari, Satani anoshandidzana naMwari. Dzimwe nzira dzaMwari kuti idzodzo dzamatadza kutonzwisisa kuti Mwari, nekuti iye ndiye Mwari, nzira dzake dzakasiyana nedzavanhu. Akatendera Satani akamukandira panyika. Saka munoti Satani zvaakadzika kudenga, Mwari aimukandira panyika zvidii? Airi kumukandira kumazu, kana kuJupita uko, kana kuzuva chaiko uko, asi akamukandira pano panyika pane vanhu. Nzira dzaMwari idzodzo kuti tiedzwe chaizvo, kuti pabude cream de la cream yavana vaMwari, pabude top notch yavana vaMwari. Filter neSatani anofilta marara ese akasara kuna Satani. Top notch yese, top cream ndio ichasara ichibuda kubva marara esari. Tikatora isu mukaka wakakora, tikausiya mangwana chaiyo
zvakakorera zvose zviri kumusoro. Mvura yese yatikana pasa cream de la cream, tatora cream de la cream yoyo ndio inogadziswa cheese kandi dzakutodhura darika mukaka wacho. Mvura torasa uko ndo zvakaita Satani, akaiswa pano panyika akabongodza mvura dzapanyika achibongodza vanhu ikoko kuti zvakaipa zvisare pasi zvese. Mondi vanouraya, vaitire zvakaipa, ngochani, zvese zvisare pasi. Cream de la cream ndo vanotenda kuna Ishe Jehovha vatendeuka vobhabhatidzwa muzita raBaba reMwanakomana neMweya waMwari. Ndo vachasara vari pamusoro, ndo vakatendeuka, ndo vekuti vakafa Mwari anofara kuti vana vauya kumusha nzvimbo yakanaka iyi. Zvimwe zvese izvo aiwa tichanozvirasa zvedu marara. Wakanga akapfeka nguo yakanyikwa muropa, zita rake rinonzi Shoko raMwari. Shoko raMwari ndiani ngodai mimi? Shoko raMwari ndiani? Mwari ndi Kristu, ndiye shoko raMwari. Pakutanga pakava neshoko, shoko rikava nyama, rikauya pano panyika. Iye shoko wacho ndiye uyu, shoko raMwari Kristu. Nguo yake yakanyikwa muropa. Sei yakanyikwa muropa? Kuratidza kuvanhu vakafa neropa rakadeurwa ravatsvene richifira Kristu. Saka nguo dzake dzakanyikwa muropa. Vose vakafira muna Kristu, vese vakaurayiwa chete. Kana uri mufundisi akachekereswa, ndokuti vanhu vati vachiva kereke, kudaradza kereke ine vanhu itsva kuba vanhu vakakuuraya pamusoro peshoko iri. Ndo vaya vaprofita vakaurayiwa vachinzi vaprofita chokwadi. Mambo obva ati hazviprofitika pano handiprofitika, urayai munhu. Vakaurayiwa vese vari pasi pechigaro cheushe chaMwari. Vakataura vakademba zvikazi, nhai Baba, nguva iyi ichasvika rinhiko yamuchatitsiva isusu kuti muda kubva kwakafa? Mwari akati kwete, pasara chinguva chidiki diki bedzi. Akatora nguo chena akavapfekedza nguo chena vari pasi pechigaro cheushe. Vakazorora akapfeka nguo chena zvavo, vari munzvimbo yakanaka muparadhiso. Saka vese vakafira muna Kristu, izvo zvakachengetwa munzvimbo yakanaka. Havasi kutambura sekutambura kwamuri kufunga kuti vari kutambura, kwete. Vari munzvimbo yakanaka, vakachengetwa. Nguva kana ichinge yakwana, mazuva kana achinge usvike kuguma kwenyika, achamuswa vanhu vese pamberi pechigaro cheushe. Vachange vachibva vari kunzvimbo yavo yakanaka. Vakafa vachiita zvakaipa vai vana jaya mupfumi, izvezvi vari kunzvimbo inopisa, vari kuHadesi kunopisa. Makore ese wayo vari kutsva. Ava vakanaka vari kutonhorera nzvimbo yakanaka. Hakuna nhamo, hakuna zvakaipa, hakupisa, hakutonhore, hakunangana nzara, hakuna zvese zvakanaka. Vakangomirira chite nguva. Vaitiye zvakaipa, vari kutsva izvezvi. Hondo dzokudenga dzakamutevera, dzakatasva mabhiza machena, dzakafuka mucheka wakanaka, mucheka usina tsvina. Mumuromo make makabuda munondo unopinza kuti arove marudzi nawo. Uchayafudza netsvimbo yedare. Unotsika chisviniro chehasha chokutsamwa kwaMwari Wamasimba Ose. Panguo yake napachidya chake pakanga pakanyorwa kuti, pakanyorwa zita rinoti Mambo wamadzimambo, Ishe wamadzishe. Monere papa pakanyorwa panguo yake, pagemedzi raMwari napachidya chake pakanga pakanyorwa zita rinoti Mambo wemadzimambo, Ishe wemadzishe, kusvika pachidya chake. Zvino ndakaona mutumwa amire muzuva, akadanidzira nezwi guru achiti kushiri dzose dzinobhururuka pakati pedenga, uyai, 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 muungane pachirayiro chikuru chaMwari.
kuti mudye nyama yamadzimambo nenyama yavakuru vezviuru zvamazana nenyama yavane simba nenyama yamabhiza nevatasvi vayo nenyama yevanhu vose vakasununguka nevakasungwa, vaduku nevakuru. Hakuna anosiyiwa kubva kumadzimambo, kubva kune varume zviuru vehondo vanotumwa naMwari, kubva kune vakuru chaivo vanonzi vakuru musociety, ana mambo, machifu, maheadmen, majaji, maloya, madzibaba enyu ipapo, vakuru navadiki, vakasungwa vari majeri navasiri. Uyai mudye nyama dzavo nemabhiza nevatasvi vavo. Mabhiza akanzi evidence yekuti pakanga paine munhu, idyai nebhiza racho zvipere zvese. Nhasi uzona bhiza rinorohwa muri mutasvi waro anorohwa futi svika mapera. Dai muravange masvikama. Zvino ndakaona chikara chiya namadzimambo enyika ehondo dzavo vakaungana kuti varwe naiye wakanga akatasva bhiza nehondo dzake. Ipapo chikara chakabatwa kunzi tsvi. Chakabatwa kunzi tsvi. Sokubata kwakaita chizvayo, kubata hurumende kuti tsvi. Ndokubata kwakaita chikara iko. Ipapo chikara chakabatwa pamwe chete nomuprofita wenhema kuti tsvi. Iye muprofita wakaita zviratidzo pamberi pacho, wakanyengera nazvo vaya vakapiwa chiratidzo chechikara nevainamata mufananidzo wacho. Ava vaviri ava vakakandirwa vari vapenyu mugomba romoto unopfuta nesufe. Vakasara vakaurawa, vakasara vakaurawa nemunondo waiye wakanga akatasva bhiza. Wakabuda mumuromo make shiri dzose dzikaguta nyama yavo. Muprofita wenhema nechikara chiye chakare chaifemera mweya yakaipa kuvaprofita wenhema kuti vaprofite zvakaipa, vachiprofita nhema, vakabatwa vari vapenyu, vakakandwa mudziva romoto. Vanhu vakanga vasara vainga nenharo, human rights is what specialist, siri musangano tiri mayouth, hondo. Pane munondo wakabuda mumuromo maMwari, vakadamurwa vese nemunondo iwoyo. Shiri dzikauya dzikadya, dzikaita feast, big dinner pamusoro pavo. Zvinovhara nazvo vakazarurwa 20 vanhu. Ndakunoripeta shoko iri. Zvose zvaitika izvi, muprofita wenhema wabatwa, chikara ichi chabatwa, vainamata chikara nemufananidzo wacho wese vabatwa, vakandwa ivo mugomba rekadzikadzika remoto isuferi. Satani anosungwa pamberi pacho. Asungwa Satani panguva iyoyo, haurauri anosungwa. Isu vatendi nevose vanotenda kuna Ishe takabata ushe panguva iyoyo. Pamwe chete naIshe wedu tikabata 1000 years. Ndo vhesi inoteera. Takabata 1000 years tiri pamwe chete naIshe. Tabva ipapo Satani pamberi pakati pe 1000 years akuchinopera, Satani anosunungurwa odzorerwa pakati penyika kuti awanikwe kuedza nyika nekupedzesera. Apedza kudaro achakundwa Satani. Ipapo pachaone kutonga kwekupedzesera, ndo pachaonekwa chigaro choushe cheuya akanga agara pachigaro choushe. Panguva iyoyo ndo panoonekwa denga idzva nenyika itsva, ndo patakupinda. Zvakazarwa 21 mavara makuru varipo, denga idzva nenyika itsva. Zvino ndakaona denga idzva, nokuti denga rokutanga nenyika yekutanga denga rokutanga nenyika yekutanga zvakanga zvapfuura, negungwa rakanga risisipo. Ndikaona guta dzvene Jerusarema idzva richiburuka kudenga richibva kuna Mwari, rakagadzirwa somwenga wakashongerwa murume wake. Ndikanzwa inzwi richibva kudenga richiti, tarira, tebhanekeri yaMwari iri pakati pavanhu, iye uchagara navo, ivo vachava vanhu vake, Mwari amene uchava navo, ave Mwari wavo.
uchapezeka misodzi yose pameso avo, rufu haruchavipo, kana kuchema, kana kurira, kana kutambudzika hazvingazovapo, nokuti zvokutanga zvakura. Wakanga agere pachigaro choushe akati, tarirai, ndinovandudza zvose. Akati futi, nyora, nokuti mashoko awa angatendwa ndazvokwadi. Akabva ati kwandiri, zvaitwa, ndini Alpha na Omega, kutanga nokuguma. Ini ndimwana chikutauro, ini ndichapa une nyota zvinobva padzime remvura youpenyu asingatengi. Unokunda achagara nhaka yezvinhu izvi. Ndichava Mwari wake, iye uchava mwanakomana wangu. Asi kana vari vanotya navasingatendi, navanyangadzi, navaurayi, nemhombwe, navaroyi, navanonamata zvifananidzo, nezvose, nevose vanoreva nhema, mugove wavo uri mudziva rinopfuta nemoto nezuferi. Suferi, suferi, kwakataka vapanangana chaivo, nyika ikataka kudengenyeka, Mwari achitaura kuenda musuferi. Asi kana vari vanotya, vasingatendi, vanyangadzi, navaurayi, nemhombwe, navaroyi, navanonamata zvifananidzo, navose vanoreva nhema, mugove wavo uri mudziva rinopfuta nomoto nesuferi. Suferi ndokaiziva suferi. Suferi. Sulfur, acid. Inonzi ukabatwa nemapolisa zimbabwe unonyudzwa. Kunyudzwa pane acid ndiyo kutaurwa panapa. Musare kana bhonzo imoma, musare kana bvudzi hapana chinosara. Unopera kuti tsvai. Ndiyo kutaurwa naMwari. Kuti muchapfuta nomoto nesuferi. Ndiro rufu rwechipiri. Ndo rufu rwechipiri rwatanga ndichitaura nezvavo. Uru rufu nderekutoti evidence yekuti waimbovapo apa sisina yose yadzimwa. DNA yese yaenda, mabhonzo yese aenda, bvudzi raenda, ropa raenda, ivhu racho apa rufu rwekutanga utori nani ronzidzokera kuvhu odzokera kuvhu. Mwari ataratidza achitomboda kutomboona kana mutumbi wako zvachose kusamoto musuferi. Nyudzwa. Pashava nekunyudzwa kwavanhu. Vaya vanoziva kunyudzwa kuti kunonyura. Ndakanyura. Uye hausi kunyura nini? Kunyura ndekuku. Kuiswa musulfuric acid uku. Kwachinyudzwa naMwari. Mwari iye Mwari watoti Mwari. Ndiye achanyudza vanhu. Pachava nezuva rekunyudzana. Zuva rekunyudzana riri kusvika. Zuva rekunyudzwa kwako iwewe riri kusvika. Kuti usanyudzwe musuferic acid umu, pfuma chikunyudze iwewe muJorodhani. Musana baba nemwanakomana nemweya mutsvene tobva takunyudza. Wese akanyudzwa muJorodhani haasi kuzonyudzwa musuferic acid. Wese akaramba kunyudzwa muJorodhani tichamunyudza achida asingade musuferic acid. Musuferic tikukunyudzana. Izvo zvimunovapenyu nemukana wekutendeuka. Mune mukana wekunyudzwa muJorodhani nhasi anonzi nhasi. Dai muri vamwe manzwa kureva kweshoko raMwari. Shoko raMwari ragara pakati mwoyo wenyu rakushandurai. Mundangariro dzenyu idzi dzashandurwa, kufunga kwenyu kwashandurwa. Meso enyu azarurwa, maona zvakavanzika izvi. Mwoyo yenyu iyi ngaizarurwe kutarise kuna Mwari. ChokuJorodhani zita raBaba neMwanakomana naMwari chokunyudzai, kunyudzai kweupenyu. Kwete kuti mozomirira kunyudzwa kwerufu. Kunyudzwa uku kwerufu rwechipiri hapana achamuka. Iri rekutanga richamuka.
asi muchamuka kutongwa. Asi kana makanyudzwa muJorodhani imimi, rufu rwechipira runa simba pamusoro penyu, ndamuzopinda imimi mukunyudzwa. Nzira dzaMwari dzose. Mwari ndiye akagadzira sulfuric acid, iyo yakagadzirwa vanhu. Kufunza yakagadzirwa chii? Yakagadzirwa nyika nevanhu vayo vari mairi. Ndo akagadzirwa sulfuric acid. Tokunyudzai kana nguva yakwana. Ende tikutozokunyudzai. Vaya vakaoma mwoyo, vaya vanoita zvakaipa, manzwa mavara aMwari ataura. Zvikanzi vaye vanotya, vasingatombotendi zvachose, vanonyangadza, idzo mukochani idzi dzinonyangadza idzi, vane umori kunyangadza ikoko, vanodanana namai vavo, vadanana nahanzvadzi dzavo, vachiita incest iyoyeyo, zvinyangadzi izvozvezvo. Munhu anohura nemuning'ina, mukadzi wemuning'ina, mukadzi wemukuru, mukadzi wemukoma, achihura namainini nemai guru nehama, kunyangadza ikoko. Muri papa nemi varoyi, nemi mhombwe munohura musiya vakadzi venyu mudzimba muchienda kumamwe, nemi vakadzi munohura muchichengetesa nababa vana vasiri vavo, uhure uhombwe ihwohwo. Muriwo palainapu iyi navaroyi, navanonamata zvifananidzo, navose vanoreva nhema, mugove wavo urimo mumoto nemusuferi. Muri kunonyudzwa. Mazuva ekunyudza nakusvika. Kune avo vasingachanyudzwa zvino, vachaitwa seiko? Zvino isu tichava vagari veJerusarema idzva. Kereke ino ndopa yakaumbwa. Pana zvakazarurwa 21:9 paJerusarema idzva. Ndo Jerusarema rinori haringapinde mhombwe, zvinosvibisa, zvinonyangadza, nyange varoyi, nyange vanotya. Zvinyangadzi zvose hazvingawanike pano paJerusarema. Jerusarema ndiro iri, Jerusarema idzva raMwari. Ishe anotaura pamusoro peJerusarema idzva anoti pa9, zvino mumwe wavatumwa vanomwe vakanga aine ndiro nomwe dzizere namatambudziko manomwe okupedzesera wakasvika akataura neni achiti, uya pano ndiko kuratidza mwenga, mukadzi wegwayana. Ipapo wakandiisa mumweya kugomo guru refu, akandiratidza guta dzvene Jerusarema, richiburuka kubva kudenga richibva kuna Mwari, rine kubwinya kwaMwari. Chiedza charo chakanga chakaita sebwe rinokosha kwazvo, sebwe rekristari, sebwe rejaspisi rinovhenekera sekristari. Ndobva ndaguma ipapo. Saka ndipedza nekuchayakatirebei, ndinoipedza ipapo. Johani akaratidzwa nemutumwa akanga akabata iye mwenje minomwe mumaoko ake, akauya akamutora mumweya akaenda naye pagomo refu. Zvikanzi uya ndikuratidze mwenga wegwayana, mukadzi wegwayana, mukadzi waKristu, ikereke yaMwari. Kereke yaMwari ndiyo yakanotora kuti anoratidzwa. Kereke yaMwari ndiwe neni, takatenda kuna Ishe Kristu Jesu, takabva tatorwa pataendeswa tikanoiswa muJerusarema idzva raMwari. Imomo Mwari akatibayira zvakakora zvake, akatipa muviri mutsva mutemberi yake. Naizvozvo Johani akazviratidzwa kare kare. Mutumwa akanditora akandiendesa padenga pagomo refu, akandiratidza. Ipapo tikaona Jerusarema idzva raMwari richiburuka kubva kudenga, rine kubwinya kwaMwari mariri, richitaima sedibwe rinokosha rejaspisi, richitaima nekupenya sekristari. Ndo guta raMwari rakatigadzirira, Jerusarema idzva raMwari. Haana kuratidzwa zvemukati meguta racho. Johani akadzaiva usiku hwako, zvimwe zvakavanzika zvaMwari izvo. Zvino kana kunze kwakanaka kudai koko mukati, kana kunze kwakadai soko mukati, Johani haana kuratidzwa miviri yedu yachapiwa, hapana anotoiziya. Zvino kana imba yakagadzirwa yakanaka zvakadai so, temberi kana yakanaka zvakadai so, Jerusarema yakanaka zvakadai so, ko muviri wedu wakanakisa sei? Ko mukati maro makanaka zvakadini? Ko temberi yaMwari yacho mukati kati chaimo mukati kati munopinda Mwari chaimo makaita sei?
vana vaMwari takaona vakaungana pamberi pechigaro choushe, vakabatwa michindwe mumaoko mavo, vaine nguo chena, vari vazhinji zhinji pamberi pechigaro choushe. Zvikanzi ndanda nawo naJohani, zvikanzi aunovaziva. Ndidzo hama dzako dziya dzakaramba kutenda muchikara, dzakaramba kubhabhatidzwa muchikara. Idzo hama dzako dzakabvuma kunyudzwa muJorodhani, dzakasuka nguo dzadzo muropa regwayana, ndo vakatenda kuna Ishe wedu Kristu Jesu. Saka nawe kutenda ihombe. Nda ukatenda tinokujorodha tokunyudza muJorodhani, muzita raBaba neMwanakomana neMweya Mutsvene. Ukasatenda zuva rako rekunyudzwa richasvika, asi kunyudzwa kwacho manje hakuzati kuri kwekutenda, kunyudzwa kwekusatenda kwako. Uchida usingade nokunyudza musulfuric acid, hatikuone zvachose. DNA yako yese yodzimwa, dzinza rako rose rodzimwa, zvako zvose zvodzimwa, tokanda musulfuric acid imomo. Kamari kaunozvikudza nako tokakanda imomo, kamota kaunozvikudza nako tokakanda zvakare imomo, kamukadzi kako kaunozvikudza nako ndine mukadzi akanaka, haafaniri kuuya kuzonamata ikoko, anonyengwa navanhu vaMwari ikoko, tada kutora iwe kamukadzi kako tada kukanda musuferi. Varipo vamwe ana baba anotorambidza vana mai vavo kuuya kuzonamata pano paJerusarema, hanzi vakanyengwe navanhu vaMwari. Kuona nga vanhu vaMwari vanodedera vakadzi straight, kuona nga vanhu vaMwari vari desperate navakadzi venyu straight. Iwewe nekamukadzi kako chakuisa musulfuric acid, iwewe nekamukadzi kako bva tokujorodhani tokunyudzai. Hamuna kuti vakadzi venyu vakanaka zvakadini? Ndana Beyonce, ndana Beyonce vakadzi venyu. Mune Beyonce? Hamuzi Beyonce? Ndikazokurambidza here nhai maimufundisi kuti munonamata Mwari? Ndandiri kutya kuti imi munhu waMwari anokunyenga iko. Ndiziva kuti ndo kwamunoponeswa. Kuti kana iri Sunday hey hamuendi kuchechi, kana inini ndisipo ikoko hamusvikeko, mototadza kunonzwa shoko raMwari, mototadza kunoponeswa shoko raMwari. Kereke mese imimi chechi ndimi munoda kunyengwa. Kereke yese nevakadzi vese wako iwewe chete ndeada kunyengwa ye ndiye Beyonce. Beyonce yakuti varume vanhu vakatodedera vanhu vaMwari vanokanganwa shoko, kanganwa maBhaibheri, dedera imba yaMwari. Mukadzi wako auya kuchechi iwewe, gara nekamukadzi kako kumba kwako. Zuva rekunyudzwana richasvika, muchanyudzwa muJorodhani, iro sulfuric acid nomoto, muchida musingade. Ane nzoro dzokunzwa ngaanzwe zvinoreva mweya pakereke. Tendeukirai kuna Mwari, mwoyo yenyu ngairegedze kusundwa, mwoyo yenyu ngairegedze kumanikidzwa. Tendai kuna Baba mutendeune kwandiri. Mashoko aIshe wedu muponesi wedu Kristu Jesu. Ane nzoro dzokunzwa ngaanzwe zvinoreva mweya pakereke. Kukudzwa nekubwinya namasimba ose ngazvive panzvimbo yenyu Jehovha, kubva zvino nekusingaperi. Amen.